Pamusoro ika sekuru makadii zvenyu? Ndiripo sekuru wangu makadii? Tinofara. Aiwa sekuru vanofara wazukuru. Shuwa. Tauya kapanapa sekuru tanzwa kuti ndimi manetsa nemuti unonzi gwenya kwenya uri kubatsira vakawanda. Tasvika panapa tikati tiregedzai kupedzerai nguva tikati regedzai tinzwe kubva kwamuri muchinyatsotipira kuti zvinofamba sei. Aiwa sekuru magoni. Aiwa ndafara chose nekusvika kwamaita. Ndo sekuru amadwa. Okay. Ndiwane chimuti chiri kunetsa munzoti gwenya kwenya. Aiwa mushonga yo uripo wasekuru. Ndinawo. Ende ndikubata mbavha nemushonga wegwenya kwenya. Handisi kumira. Alright. Mungatitsanangurire muchidimbu sekuru kuti tiri panyaya yekubata kwamuri kuita mbavha. Tichidzokera kumashure. Sekuru makatanga basa iri rini uyezve maane makore mangani muchiriita? Muzukuru ka. Ini ndakatanga dzimwe vakasvika pandiri ndine 20 years. Alright. Ndo pandakatanga kunzwa kuti pane zviri kuitika pandiri. Ndaitanga ndichirotswa. Ini ndoitwa Joseph. Asi dzimu rakauya pandiri ndera sekuru Amado. Ndo vakasvika pandiri ndichirotswa vachitaura neni. Vakandipa makwara kuti nai muzukuru ndichirotswa ndichifamba ndichiona chimuti icho neicho chinorapa zvakati. Saka panguva iyoyo ndanga ndiri munhu ndanga ndisina basa nazvo ndichingozvitora kure chingoti zvimudzimu izvi. Svika zvakazonyanya kuwedzera ndane 25 years ndonyatsa kuona kuti inguva nezvinhu izvi zvitori serious pandiri. Ndokuzombodzokera kwenda futi kumusha. Svika kumusha kuye ndikati pane zvekunitsaura zvikanzi aiwa teedzera zviripo. Shuwa ndakatanga kushandisa mushonga iwowo wandakarotswa ndiri kumusha kuMarawi wegwenya kwenya iwowo. Ndikaubika ndikaita zvandakaita kusvika ndakaita mbavha ndiri kuMarawi ndikabata mbavha dzangu ndiri kupi ndiri ikoko. Kusvika ndabva ikoko ndokuzoya muno muZimbabwe. Kusvika nanhasi ndatanga kubatsirawo ndiri muno. Ndikuona aiwa vazukuru vari kufara. Nemushonga upi wegwenya kwenya. Mushonga iwowo uri kubata zveshuwa. Ndinawo pano ndinawo. Alright. Kana nhasi uno kuti atosvika munhu achinzi ndabirwa ndikamugadzirira mbavha yake inoya ichikwenya. Ndine umwe futi wemombe. Kuti munhu anotokuma mombe. Ndinawo pano. Kana achinge abirwa mombe. Abirwa mombe. Saka zvingave nenguva yakadii kuti tomboti munhu abirwa ane kana mwedzi kana mwedzi inga mitatu. Zvine nguva here yekuti kana munhu achinge abirwa akauya kwamuri pane nguva yekuti mbavha ingange yabatwa kana kuti anytime pazvinenge zvakangoitika munhu akangouya kwamuri mbavha inobva yatobatwa kwainenge iri? Wagona muzukuru. Nhau iripo ndekuti inini mushonga wangu tinotarisira kuti munhu kana ari mupenyu ukakwanisa kuchengetedza panenge pabiwa fana ngatabirwa mombe. Ndinenge ndichida mupfudzi womudanga imomo. But mupfudzi handitarise kuti munhu ngaarege kubata asabata nemaoko ngaatsvage gwati kana chimwe chinhu chaanotoisa mupfudzi iwowo woisa mupi mubepo ouya nawo pano. Wopinda mudare. Wapinda muno mudare ndine zvandinoita nawo. Saka mukuona pane banga riri apa iri katiriri apa iri. Ndotora mupfudzi akanesa imomo ndobika nemushonga wangu wandinoita. Ndomuudza kuti uchidzokera kupi? Ikoko. Ndokupa mazuva angu. Handitika. Toona zvinenge zvakamira pose. Ndine chimira yandinayo inondionesa kana iwe muri tokada kuona maitikiro zvakaita. Pano sekuru anokuonesa kuti uzive kuti zvinhu zvakafambiswa sei. Ndinaro mira panapa. Tingati grass. Sekuru anoshandisa futi grass. Alright. Zvinotendwa sekuru. Totarisa mataura dambudziko rekukwenya rekubata mbavha maybe chatingati chikirimbani. Mune mamwe matambudziko here amunobatsira kune vanhu vari kuchema mudzimba umu kuti mbereko hadzisi kubatika? Mungatitsanangurire here kuti muri kubatsira here vanhu vakadaro? Hongu muzukuru wagona. Sekuru handito ndikabatsire zvese ndine zvandinogona. Asi zvembereko zvakutaura izvozvo muzukuru zvawabvunza ndinobatsira kune munhu anenge akasununguka kuya nekudiwa wake. Handiti kana anga ari mukadzi
uya nemurume wake anga ari muboya nechini mukadzi wake tobatsirana midzi mazango eyayo ndinawo muno kuti ndibatsire kuchika embereko tinobatsirana ende zvinoita. Alright. Vazukuru venyu vechidzimai vari kuchema kuti dzimba hadzisi kugarika, varume vari kutiza, vari kuendana namarwei. Munobatsirawo here vanenge vatizwa nevarume vakadzi kuti vakwanise kudzosawo varume mudzimba umu? Right, musukuru wagona ndinoita. Kana une murume akaenda kuenda unouya pana sekuru amadu. Sekuru amadu anokuudza zvinodiwa papi ipapo zvandinoda kuti ndikwanise kubatsira murume wako aite sei adzoke. Anodzoka. Ndine mishonga ndinayo yekuti unopfungaidza unoshedza kana kuti pangave pane foto rake ndinogona kuita ndokushedzera futi mudiwa wako ndinogadzira. Sekuru anodzora mudiwa akaita sei akaenda. Kunyange imimi wazukuru komana une mudiwa wako akangoendawo nomwe akatakurwa nomwe akaenda uchimuda ndinomudzora anodzoka. Okay. Anodzoka vazukuru usacheme sekuru varipo ndinodzora. Alright. Zviri kunzwika izvozvo sekuru. Totarisawo kune vazukuru vari kuchema nenyaya dzekuti mumusha mune zviri kurema. Muri kukwanisa here kubatsira vanhu vane misha iri kurema yekuti pane zvikwambo zviri kunetsa, mhuri iri kupera, munokwanisa here kubatsira masituations akadaro? Muzukuru nawiye ndinobatsira. Chandinoda ini ndechekuti handikwanisi kurombesa. Handirombesi. Asi musha wakarombwa nemusha uri kurema une zvikwambo. Sekuru vanogadzira. Okay. Kana wakasununguka kuti sekuru wauye musha mako, sekuru vanouya. Aiwa kuda kubatsirwa kuno kwa sekuru zvaukunzwa kuda pasi pemwoyo wako. Unouya sekuru anokubatsira. Kunyange mune zvikwambo. Sekuru vanouya vanobvisa zvikwambo. Kana kuti aiwa wege unyatsozwa kuti aiwa ini ndakaromba. Ndinacho chikwambo chandinacho chikundishungurudza. Wakasununguka kuuya nacho kuna sekuru. Okay. Sekuru vanozvipedza. Uripo. Okay. Saka munochitora here chikwambo ichi munoita sei? Akauya nechikwambo chake ndinochiparadza iye achiona. Alright. Hachizomunetsi futi? Hachimunetsi. Alright. Kana angosvika munapinda mudare masekuru amadu. Zvatopera ndakutoparadza chinhu ichocho. Alright. Udzokera akaita sei akachena. Okay. Ndine zvandinoita. Ndinozobuda naye pano ndapedza kuita zvinhu zvake nanga akaromba kandobva naye pano. Ndine kwandinoenda naye. Okay. Kwandichanomushambadza. Ndomugeza zvakanaka uchena. Udzokera musha unogara nemhuri yake zvakanaka. Alright. Okay. Kozoita imwe nyaya sekuru yevazukuru venyu vasikana vari kuchema mudzimba umu kuti vashungurudzwa nevarume havasi kudiwa zvakanaka. Munobatsira here nyaya dzakadaro idzi sekuru? Ndoyawo nyaya yekubvunza kuti muzukuru aiwa muzukuru nyaya yako yakanaka. Sekuru vanobatsira mpwira vanawo. Mpwira uripo pano. Mpwira wangu wakanaka. Sekuru wenyu munoshuwa munongoonaka kusvika pazara rino anagogo waipo vakatombopwirawo. Asi imi mpwira wangu manje nezvawakanakira manje ndezvokuti ndokubatanidza kuti vanhu vawirirane vaite zvinhu zvavo munechiti zvakanaka kwete kuti unokanganisa murume. Inini ndiri murume woke ndingazoda chinhu chinondiuraya. Alright. Saka murume hazoiti kuzopusa zvokuti anenge akuswera achitenderera pamba. Ndonyaya ndikutaura manje papa kuti izoka kuindika sekuru vakagara varipo pamba vasukuru anagogo vachazocheka. Tinoita zvinhu zvokuti murume aendeka kubasa. Achibva kubasa kunoshava kusvika pamba pane mudzimai wake kugara kurukura kubikirwawo handitika vachifara nemhuri yake. Saka unobatanidza mhuri? Unobatanidza mhuri. Murume hazotarisa kuti kunze kune mamwe madhirezi kune chaiwo unenge wakangopererawo pamukadzi wake ipapo. Tinawo futi kubatanidza futi imi vazukuru nekirume tinawo wenyu futi kubatanidza vakadzi bhozi kuna vamwe akadzika ukuthi anenge aitojambawo itochirika kuti aiwa mukadzi wangu iye handisombomuona zvakanaka. Tinomboona vamwe achimbochemanza rukawo chichi chaiwo. Ino rukawo wangu ini uripo mpfura yenyu kuti ubatanidza kuti mudzimai haana kuenda sei kwaanoenda. Ende mudzimai iwo futi kana akanzisa akatonzi sine mumwe undoona andoita kakusema zvezve
zvokusada kutaura nemunhu upi iye Alright. akatarisa kupi kumashure kumurume wake akaita sei akamuroora ndinawo pano. Mabhizinesi muri kukwanisa here kubatsira vanhu vanenge vane mabhizinesi avo zviri kunetsa? Mataura muchiti hamuiti zvekurombesa, asi vanhu vanoda kubatsirwa mabhizinesi avo vane zvinge zvichinetsa, munovabatsira sei? Mabhizinesi pano muzukuru ndine mushonga uchaunga kuti pangawa bhizinesi isiri kufamba ndine chaunga chekuti chinogona kupusira chinokushedzera chi pangawa macustomers kunyange mushopu tinokuita changoti vaniki vazukuru vakawanda vanouya vachipinda mushopu vachiita se vachitenga zvisiri zvokurombesa zvisina ropa. Okay. Handitika ingava iri mhanza ingava mugodi hausi kumbobuditsa mari uda kuti mugodi ubuditse mari sekuru vanokubatsira zvinoita sezvinoita kwete zvokurombesa. Sekuru havarombesa vaita zvinhu zvakachena mari yakanaka. Alright. Aiwa, tinotenda sekuru. Kune mamwe here matambudziko amunoti imataura panapa zvatauya panapa tauya nenyaya yekuti hanzwa kuti makurumbira nenyaya yegwenya kwenya kubatsira vanhu vanenge vabirwa, kwozoita vanhu vanenge vapenga vaya munobatsira vanhu vanenge vapenga kwemakore mangani? Inini ndinobatsira munhu anenge apengawo pa3 months. Aiwa angoti tange kupenga pa 3 months 4 months ndinobatsira. Kuitaitawo zvemakore handidi kunyepa muzukuru. Ndine pandinoperera. Alright. Kungava vari wepfari vari kudonha nepfari aiwa dzichingotanga akangotsva sekuru havachazvikona. Alright. Ndine pandinoita sei pandinoperera. Ndine matambudziko andinoziva kuti aya ndiyo andinogona. Kana ukatouya uchiti kuenda kwasekuru zvati sekuru amadi vari kubatsira chaizvo zvandisingagona iwa ndikudaire muzvokuti pano ndinozvigona. Ndinobatsira zvandinoita sei zvandinogona ndizvo zvinoitwa nasekuru amadi. Kwete uzorwadziwa muzukuru touya pano usvika panapo kuti sekuru inini ndandazoromba ndichikutaura kuti ini handirombesi kuti sekuru anditinyira kuti aiwa handiite zvipi handite zvandinogona ndozvandinoita zvandakapiwa nedzimu rangu rasekuru amadi. Handitika ndozvandinobatsira vasukuru. Kune vaya vari kune dzimwe nyika vari kumhiri kwemakungwa, munokwanisa here kutaura navo muchivabatsira nekuti vazukuru venyu vapararira vari kune dzimwe nyika, munokwanisa here kutaura navo muvabatsira matambudziko avo? Hongu muzukuru ndinokwanisa kuvataura navo ndichivabatsira. Chandinoda ndechekuti sekuru havagari nefoni yedare, inogara nevazukuru. Kana vada kutaura nasekuru vakataura nevazukuru vanenge vataura navo tikumbira kutaurawo nasekuru. Vakakodzera kuita vhidhiyo call nasekuru, voona sekuru wavo vari kutaura navo, vopa zvichemo zvavo zvaari kuda kunani kuna sekuru. Sekuru uchivaudza kuti ndiri kukwanisa kubatsira nenzira ipi, tinokutumira mushonga uri kupi kwauri ikoko, tokwanisa kubatsirana. Hazvirapi kunyange uri kwauri usaomerwe kuti ini kwandiri kuno ndawana dambudziko saka hakuna sekuru zvandiri pamwe ndiri kuUK ndiri kupi kuti ndozoenda uko zvinhu zvandoomera handikwanisi kuti nditese ndisvike nokasira. Aiwa fonera sekuru, taura nasekuru nhumwa dzako pavhidhiyo call uchiona sekuru wako, sekuru okudza zvokuita muwirirana sekuru okutumira mushonga yako shandisa uri kupi uri ikoko, ugoona kuti sekuru vanobatawo sei basa ravo ende zvichakufadzawo sei uri ikoko kwauri. Aiwa sekuru, tinotenda nenguva yamatipa ende tiregedzai kupedzerai nguva nekuti tikuona kune vazukuru vatasiya panze apa. Aiwa chokwadi vazukuru vangoti vamukira mishuwa pano ndasvika usiku chaiwo chitanga kubatsira nechine vazukuru. Saka aiwa nokuti mauya avo muchida kunzwa kuti sekuru vari kushandawo sei uye nemushonga wavo gwenya kwenya. Aiwa hongu vazukuru ndizvo sekuru havasi kumira. Havamiri nebasa iroro vari kuendera mberi. Aiwa tinotenda. Zvakanaka vazukuru.